Makadiwa bereki. Tinofarana mai. Sisi tauya tiri vanhu veMinistry of Health. Tabva Mount Garweni Hospital. Ndopa tabva. Tatumwawo neweHealth kusanganisira naDA wedu weMount Garweni. Ndiye atituma kuti tiuye kupi? Tiuye kuno kuMuzvarani basi. Tava tine dingindira ratinaro rekuti tingadzidzisane sei kuti tingachengetedze sei utano hwedu. Tiri kunzwanana here? Tipeyo nzeve. Avo mukoma ava vari kungoita kunge vasina dzakakwana. Inini ndinondita. Tikukumbirawo kuti ndamhanya ndaenda kumberi. Ininiwo ndinoitwawo Sister Precious. Vandauyawo navo ava vanoitwa Sister taurai Maiwe. Sister Maive vanogara muDarweni. Tinongobva tese muDarweni imomo. Chirongwa chatauya nacho muzuva ranhasi ndechekuti tingachengetedze sei utano hwedu. Nekunga takambouya muno munharaunda yenyu ino. Padumbu panotaurwa ipopo. Takatenderera nharaunda yenyu ino. Takaona kuti taona kuti utsvina hwanyanya munharaunda yenyu ino. Takambotenderera takatoshaya mumwe mokutosvika chaimo. Tafamba tauya muno mutione pano apa takuenda pano apa. Saka tava tine chirongwa chekuti tikupei masimendi ekuti muwakise zvimbuzi. Pasi mbuzi ipopo ndo patindapeta pesa na mai. Pana zimwe zikauya kumba kwangu kuzina ndarama muhuro so. Ndikanapa paro bora ndikati pa kuti ngende kati ewa mbuzi ndakaneta pamba tisawira unzwe. Haisi nyaya yembudzi dzatinochengeta mumisha mwedu muno. Atichiyani? Inyaya yematoilets. Tuzimba tuya twatinopinda kana taenda kumusangano kuchikoro handingavakire nyumba china kai. Aiwa kutozonyarara gara pasi tinzwe kuti zviri kunzi kuti taura hako mwanangu. Ana sekuru tinokumbira kuti mutipewo nzeve kuno titaure nekuti nini humba dzinoenda kushatini, garu anaenda kushatini, wanu yoko tinokwandira zvinhu zvedu ikoko mawastage yedu ikoko nekuti anenge tiri mupoto nhatu kai dzewanhu nodzahumba nodzambwa. Saka sekuru ndodawo kukubvunzai, muri kuti imimi humba dzenyu kushatini dzinoenda kusango, tingati kusango tinoti sango, dzinoenda kusango ikoko, zvichidya ikoko, imbwa kusango ikoko, mbudzi kusango ikoko, nehuku zvese. Pane nyaya. Saka pane nyaya. Uzvona sei? Bereka. Tauya panapa isisi atika kuinga zvese izvo zvamukutaura zvinhu zvose kuti kumbira munyarara ntika nyaya iri panapa izhinji yacho ndekuti isusu toda kuona kuti tingadzivirire sei ere tachiona chadai kuuya chirwere chekorera. Handitika zvatirinyanya zvinji zvacho zvatirinyanya kuda ndezvekuti tiri panapa tese handitika tine zvatinofanirwa kuita kuti isusu tisati chaparara chirwere chekorera. Handiti tichabvunza mubvunzo handitika vachawanika nekupindura muchapiwa masimendi akawanda. Haniwanzwa kuti kune masimendi tikabvunza bvunzo kuti isusu kuti tinodzivirira sei utachiwana hwadai sokupararira hwekorera. Tipewo nzeve. Iyo mukomana akaita sei? Tipewo nzeve. Tingachengetedza sei utano hwedu? Utano hwedu tingauchengetedza sei? Sekuru. Ya utano hwedu tinouchengetedza nekugara pakashambidzika. Isusu vacho tigara takashambidzika. Tochera makomba emarara, tinorasira marara. Chokwadi. Tovakawo zvimbuzi. Ndinoona kunge zvinenge zvichitibatsira pautano hwedu. Nogara takaguta mani mudara unosiya kuguta seko. Pari kutaurwa nyaya yeutano. Tinokutendai. Vaomberereyo maoko sekuru ava. Aiwa vagona. Kuna mukomana neblue. Isusu zvinhu zvatingafanirwa kuita kuti isusu tichengetedze utano. Zvinhu zvatinofanirwa kuita. Alright. Utano hwamubva unotaurwa. Ini sekuru wangu akandiudza tanzi munobika kana ari makuseni munobika chikafu chinokwana, masikati munobika chikafu chinokwana, nemanheru acho munobika chikafu chinokwana. Hanzi mwana anofanira kusiya chikafu muchiriti. Saka ndikuchengetedza utano here mukoma. Aiwa zvisiri. Nekuti wakagumura hembe kumusoro. Uyu anofanana nasekuru wake mukumona atone nharo dzinenge dzasekuru wake. Zviri kuno kuzvakaoma. Anoziva muzukuru uyu.
Sekuru ndo akavunda ka form 6 kai. Sekuru ndo anonduza. Alright, tinokutenda. Sasa kwanza kuti tipikisane newe nemasoka. Masimendi. Ngatauri ndagona, nginga mandagona. Tikuti masimendi tiri kukupai chimbomira imimi. Alright, isuda kumbobvu. Ndakambokuudza imimi utano imimi ndikati tanga ine mabiko. Iwe mukoma naye mabiko unoyada nofunga panapa unotonetsa da apa takunzwa muchipopotana nawe miskwembera. Kugutaka. Kuguta kokuita sei. Mwana chiyama dza Jehovah. Prevention is better than cure. Ati chiyani? Sekuru ava matukwa. Adhana ari nani. Kiwo. Tataura zvese zviri pamuri chibhachi icho. Nekudya kusinogeza ipa mane mukutozoya mbeu papa. Kusinogeza. Nezvimaziso zvemabora mamako. Ambia zangu iba si ambia zangu. Bambano kana.